Nokudokesa ino mufaro ana mandiwe dzino nhau dzomanhoko dzozuwa romakumi mairi nopfumbamwe mwedzi waKakunguru. Nyakuronga guku rahundi apfa nyasi atsvaiwa nairo dzihwa mupengo rakati kuuyari perenzi shiri aiwe gurukota rezvokurima nokugwewa kovhu munyika. Wazhinji watosuwa kuti apfa ribe kutongiwa kuponda akaita wanhu kumatebeleland mumakore a1983 kusvika 1987. Svondo rapfuura muchairi wake akapfawo nairo dzihwa mupengo rakati kuuyari. Tinondogara wanyepa wakuru wehurumende kuti wanadzirise zvipatara zvedu kuti zviite zvisvinu kumunhu wese nokuti rimwe zuva vanozozvidawo wendo huno tsvatu waro. Mune imwe nyaya, mangoma pabodzi pona undenge pawaive makurukota wezvomwoto wakaita kuti Chivhayo apuwe mari aribe basa raaita uye zviribe kuteedzewa karusvasvaira kakanyoriwa nehurumende mukupiwa kuwanhu mabasawo. Izvi zvabuditsiwa mugwaro ranga ririfanira kudzeyiwa kudare reparamende yenyasi. Zvizhinji tichagokupai kana zvabuditsiwa. Zimbabwe nyasi yaita chibenhuke chinosuwisa apo yanyorerana pasi chibvumirano chokugobhadhara wachena wakatoriwa minda mabhiriyoni 3 nochidimbo mari yekuAmerica. Mabhiriyoni akwai ari kubhadharwa kuti wakange waingidzira zvinhu zvinoshandisiwa pamapurazipo ipo wakatorehwa. Deno wandoti hawo wanhu wakapuwa mapuraziwo ndiwo wagobhadhara maridzo. Ichi chikwereti chichabva chaita chimwe chikwereti pamusoro pezvimwe zviripo kare kuhurumende yenyika. Idi dai hurumende inoteera ikabva yandozvibvisa chiporipocho. Kunyorerana pasi waitaku kwabva kwabuditsa pachena kuti wanhu waitoda kubenhutsa minda kuwachena iwe mudhisiba asi ndiwo wakuru weZANU-PF wo. Dare guru ronyika munyika rati mapurisa aribe mvumo yogobvunzana nemapepa akawanoda kubvunzana nawo kuti wanhu wareke kupinda muguta guru ronyika. Aendesa nyaya iyi kudare rii ndinondokozo tachiona akamirirwa nomagweta anorwira kodzero dzewanhu munyika. Zupuko yaendesiwa kudare nokutadza kwayo kupa wanhu zvokutekairisa zvakakodzera pabodzipo nokuwadzivirira kubva kudzihwa mupengo. Kureketa kuno wabasa wayo wanosvika 10 wakachaiwa nacho chirwerechi uye zviri kutonzi wanogona kunge wakatoingidzira. Bulletin yatangisa chirongwa chayo takambokunyepai chokupa wanhu mavhocha mumaguta kuti waregerwe neupenyu uye nzara ireke kugovauraya. Nzara yakaringana newanhu wanosvika mamiriyoni 8 nochidimbo munyika medu muno nokuda kwokusaya kurongeka zvazvinu pabodzipo nokusanaya zvisvinu kwomvura. Jambwa rinenge rakabata wendo huno kuwakuru wehurumende. Zuro uno takaona mudzimai womutungamiri wenyikayu ari kupindana notsaona nyasi gurukota rozvomunyika rapindana nayo pokare tsaunayo apawo perenzi shiri achibva afukara chega idihwi heno ikweyo toringadzo pasirese. Warairidzi wati wanhadzirisa kuti wagone kubenhuka kuzvikoro kwowamwe wana wese wasara kuti wabenhuke kunyika yeNamibia wari kufanira kubenhuka musi womuvhuro wataringana nawoyu. Heno kuti zvichabudirira chere. Tikananga kuMarawi kwaiko mupfigwa wakaisiwa nehurumende waparira nzvongo kuwapwere wechisikana wokudunhu reMangochi. Dunhu iri ratoita wapwere wanosvika zviuru 5 wave nopamuviri kureketa kuno kubva patanga mupfigwayu. Idi heno kuti zvichagodini. Munyaya yekugumisira yanyasi, France yaisa wechidiki ana bambo wokuMorocco munyika ikweyo kuti aite gurukota rozvechidiki. Mwanasikanayu atonzi anenge ari kuringa nezvokuti wapwerewo chidiki munyika iyi
waite tusvinu tinomushuvira tusvinu uye anonzi Sara Heri. Tindoripa mufaro iwoyu. Murinzike zvisvinu, ndini wenyu mhandu wevonawo.